Tinokutambirai kunhau dzomanhoko muzuva ro20 mwezi waChiwabvu. Kuno rimwe sangano rinobatsira vanhu vanotambura rakatambanudza manja yaro kuvhurira mvura kune vamwe vagari veguta reHarare. Nzvimbo dzinoti Glenview, Budiriro pabodzi pono Waterfalls dziri kuwanisiwa mvura nosangano reSemi Bennett Foundation. Guta reHarare rava nemakore anochitsama richivhiringika pakupomba mvura kunzvimbo dzose muguta. Hurumende yedu nyasi yazopa rezinesi rokutepfenyura nhepfenyuro pachikoro chefundo yepamusoro chekumasvingo. Ichi chiitiko chaita Great Zimbabwe University ive ndiyo yunivhesiti yokutanga kuwana rezinesi rakadari. Zvinotonyadzisa nokuti kubvira kare hurumende yaingokurudzirwa kuti iite izvi asi ichirekera hayo. Vanhu vanounga goridhe wese munyika wava kuzochiwana mari dzavo kubva kuhurumende dziri mumadhora okuAmerica. Izvi zvaitika mushure mekunge vanotengesera Fidelity Printers goridhe vairamba mari yemabhondi. Zvikadari zvichagona kuvhurira vamwe wese vanotengesera hurumende kuti varambewo mari dzemabhondidzo. Wanafata weRoma vari kuti hurumende yave kufanira kumisa basa rokushandura bumbiro romutemo. Bato reZANU-PF riri mubishi kunadzira kuisa zvigamba pabumbiro remutemo iro riribe kana makore 10 ragadzirwa. Ichokwadi kuti zvido zvevanhu zviribe anokoshesa kuhurumende yedu apa wekuchemerawo paribe. Hurumende yenyika yabisa mari dzomitero kune vanotenga koroni noupfu kunze kwenyika. Izvi zvaitirwa zvichitevera nzara yakaringana nevanhu vazhinji munyika pabodzi pono denda redzihwa mupengo. Mitongo yeupfu nochingwa zvanga zvaita kukaramatana nomanera zvokuti nzara yanga ichabaya vazhinji vachitadza kutenga nokudhurirwa. Kambani yeEcocash yagwisiwa nonyaya kudare rodzimhosva. Yakakwekweredza bhangi ronyika mushure mokuvhariwa kuhomwe dzomari dzovamwe vanhu vanotengesa vachiseenzesa Ecocash. Heno kuchaperera kunyirana kwavari kuita nobhangi iri, asi ndibambo nomwana vari kunyirana. Isu tolinga dzopasi rese. Munyaya ichangobuhwa, nyika yeSouth Africa wave kuchizovhura makereke ayo asi kuvhurira vanhu 50 bedzi. Mutungamiri wenyika iyi apa mureketo wachenyasi manje akati nyika iyi yava kuchideredza mipfigwa yavo zvichienderana nokukurukura kwakaita nomakereke nevakuru vemakereke nemadzisvondo kuti vanhu vange vachangoriwa 50 bedzi. Danho romupfigwa munyika iyi rave kuchidererawo zvakare kuenda padanho rechitatu kubva padanho rochina. Toenda kumawirira. Nyika yeCanada yave kuchizoita bau rokunhadzira zvifukameso zvinokwana mamiriyoni 10. Zvifukamesozvo zviri kufanira kuzopuwa vanhu vese munyika, kunyanya-nyanya vanogadzira dzimotokari munyika. Izvi zvareketiwa nomutungamiri wenyika iyi anonzi Tradeu. Mukahatikidzwa kanyasi, mitemo yemipfigwa yoparira mumwe mushishi munyika yeBritain. Mumwe anopa mano kuna mutungamiri wehurumende waBoris Johnson akatotekairitsa ache achiita zvinhu zvisingabvumirwi kutyora mitemo yomupfigwa munyika machemo. Kureketa kuno, rimwe gurukota rawaJohnson rakatoramba basa nokuda kwenhau iyi. Tindori ipapo, nyika iyi yave kuchizovhurwa pokare mumwedzi unouya paunotanga. Takwadamira pano mabiya angu, ndini wenyu Mhanduwe wonhau.